Gaya vana. You. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Nhasi tiri kutarisa nyaya inorwadza zvikuru uye inochemedza nyika yose mushure mekunge vana vechikoro vashaya nenzira inotyisa uye inosuwisa mudunhu reSenga muGweru. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino kuitira kuti mashoko aya asvike kure kumhuri dzafirwa. Nhasi masikati muGweru, kombi yanga yakatakura vana vechikoro vanosvika 24 yakwata moto wakashata pamberi payo, pamberi peziso ravanhu paChirandu Business Center muSenga. Moto uyu unonzi wasiya mitumbi inosvika 7 ichifira pasport, vamwe vazhinji vachisara vachichema nekurwadziwa nezvipiriso zvakasiyana-siyana. Ongororo yaitwa nemapurisa inoratidza kuti kombi iyi inonzi yaive yakatakura jerrycan remafuta epetrol mukati memota. Zvinofungidzirwa kuti petrol iyi ndiyo yabva yabata moto nekukasira, izvo zvaita kuti kombi iyi ipfachuke nemoto unotyisa. Nyaya iyi yazunza nyika yose mushure vana vechikoro vafa vari munzira kundodzidza. Mhuri dzakawanda dzemuSenga dzarasikirwa nevana vachiri kukura vekupuraimari, izvo zvasiya gwanza risingagoni kuzadzwa nemunhu. Mapurisa ari kuenderera mberi neongororo kuitira kuti zvimwe zvibude, asi shungu dzinoramba dziri mumwoyo yevakawanda. Ndinoti rest in peace kune vashaika, kune vashayikirwa, nyaradzwai munashe.